Buffman. Fire King Batman Production. Ruby Oya ndinotenda ese mafansi akauya kwangu kudhansi nemaartisti ese akabatikira vekwangu vanondiuchirira machembere akauya zonditsikira handina kungopinda zvekuhwandira vakandiona nakapinda ndine fukiti ndiri mutikisa maititi ndakachimhanya mapetiki nendiri mutikise ndatudhudza hapiki ndakachimhanya kunza statiki goma richinaka kunge romantiki ndakachimhanya mapetiki nendiri mutikise ndatudhudza hapiki ndakachimhanya kunza statiki goma richinaka kunge romantiki vakangotanga nekusabotecha notiwa chango yazonditsikira kuti ndite mbiri pamangoma kuvhiringidza dhanzi zechimero ndiwo mbeu iya yekwana faro mafilisainzi havadi kona une success vane chiganzi chechibharanzi havana stanzi ndakachimhanya mapetiki nendiri mutikise ndatudhudza hapiki ndakachimhanya kunza statiki goma richinaka kunge romantiki ndakachimhanya mapetiki nendiri mutikise ndatudhudza hapiki ndakachimhanya kunza statiki goma richinaka kunge romantiki skadati vakamusabotecha kurwadziwa nefuti yake kugagaga aida kurigarira dhanzi saumaka munongoziva vavengi vanomaka pane chakanaka vanoumba daka ndivo majudhasi vekutengesa jesu regai vanzina idi imhandu havangamodiviseni chirandu ndakachimhanya mapetiki nendiri mutikise ndatudhudza hapiki ndakachimhanya kunza statiki goma richinaka kunge romantiki ndakachimhanya mapetiki nendiri mutikise ndatudhudza hapiki ndakachimhanya kunza statiki goma richinaka kunge romantiki venge vakandisetera futi tumakeni zvakashayiwa basa nenge ndine eneji futi yebheni gare pasi mudye izi naimamini chakupfekedza ifuti tumamini mune chiutsinye chekwasatani hamuna patani hamuna fashani dai kubariri jeti makavaka dheni hamuna kana senti muri pevent nendiri mutikise ndatudhudza hapiki ndakachimhanya kunza statiki goma richinaka kunge romantiki ndakachimhanya mapetiki nendiri mutikise ndatudhudza hapiki ndakachimhanya kunza statiki goma richinaka kunge romantiki. Fire King Production.